Tawanda kampira rich boy vana vangu vandinyima ridhimu but azongoita chekukwejedura echika competition ichi mambo taku eyo king vibes DJ Tiny DJ Easy Jenny Ozzy DJ Beats Mbava yo bade mbava irikutiza Mbava It's Platinum Prince ndaimuona achitaurisa hanzi hapana anondimisa yezo ndauya ava kutiza anoziva ndinomuwatisa bata tsuro yenye mubhuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akutiza chamba hechi panditi itsuro yembuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akumanya chamba hechi wakazviparira wekatawanda nyaya yako yekusedza kamba buda pawakawanda wombomira makuwanana amanda unozviti mambo vehondo zvirakidze wakapenga uya muringi nini ndokutyora emabondo sisi ndokupfekedza chistiringi bata tsuro yenye mubhuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akutiza chamba hechi panditi itsuro yembuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akumanya chamba hechi anga akachaidzwa nambuya vaimubereka nematishu kuchinaya kuchaidzwa kurohwa nezambia manje inini ndinokutaya wani anokutaka unge pia panonopera keriya ndokupfekedza dresi une nharo huya ndokupa adresi bata tsuro yenye mubhuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akutiza chamba hechi panditi itsuro yembuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akumanya chamba hechi wakazviparira wekatawanda nyaya yako yekusedza kamba buda pawakawanda wombomira makuwanana amanda unozviti mambo vehondo zvirakidze wakapenga uya muringi nini ndokutyora emabondo sisi ndokupfekedza chistiringi bata tsuro yenye mubhuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akutiza chamba hechi panditi itsuro yembuku inofamba nemapeji kudai kandi huku akumanya chamba hechi gaya munhu anoda hondo yematombo yachigara imba yemagiraza ezvo hondo yatanga akuda kutiza paiswa zamu rakapa paiswa rangu ndakika ngachipondoke eseroni hanzi 10 artist what indiration 11 10